Right, makadiko muri Zimbabwe kumatima nenyika kwese kwa muri koko mufaro wangu kudai kusangana nemi nasi nyama nemu ya zviri pamwe chete ndofunga murungona panapa ndatsikwa nevaenzi vari panapa pa aiwa tore mukana muchimhoresa vatereri makadiwa atereri ndinochingamidza madhodha wemweshe ana baba nana mai vakunda nevadzukuru nana sekuru ndini pano mutape chatibwege ndofeni chindireki dhodha rekanyi pamadima pamaoniselinda right toda kuti tinzwe isisu vazhinji ndofunga munovaziva ndo vanonzi vama very vazhinji vanovaziva pamunamato wesadza ava vanonzi vachatibwege mutape ndofunga ndo wengu vari pasta wacho pawainyimwa sadza saka toda kuti vama very mutitaurire imimi tinongonzwa kuti vama very ndiani. Okay, very stara muchacha ndonzi Wilson Masakadze ndine vana 4 nomukadzi wake. Alright. Right, wama very toda kuti mutitaurire imimi kuti right zvema drama izvi makazvitanga gore ripi? Takatanga gore ra 2012 tanga kuisa drama redu rakanzi Asichinhai. Vana Musodzegarwe Mubatei takati akawanda madrama ndonga takanazotangira kumadrama ndo kwedu chaiko. Alright. Tichitarisa isisu takazokuona imimi pamunamato wesadza pamainyima pasta sadza ndofunga kamutambo ikako kakakurumbira zvekuti hapana munhu asina. Right, ngatitarise muchindosangana na pasta kuti muzotange kuacta na pasta makasangana gore ripi pasta nawo mavherivheri? Kudhibana kwangu namavherivheri takadhibana pakudaiwo atiwa kuti weida kuone zvidhakwa kuti hai ichi chidhakwa ichi aunyori chikwangwari kudai kuti hai ndinotsvakawo zvidhakwa. Right, unoake bhawa ndokuona kuti vanoende kuchechi katika vanomwawo mai vayani vetaiona vaya vakasunge dhuku vanomwa wena ndokuona nori chidhakwa ichi kadhakwa chinochema ichi chikadhakwa chinoemba ichi kadhakwa chinodai handitika unoaka bhawa. Saka amavherivheri vaite chikwata chemutare theatre production ini ndakaonawo Asichinhai ndozoti muisa uyu ndoda kumutsvaka ndoda kumuonawo ngokuti zvokudakadza vantu ndozvendaidawo ini. Saka ini ndakakura nditamba muchongoyo saka vantu veipururudza ndeipuwa masendi aiswa mapothole mapeni saka takazodhibana 2017 ndope takadhibana apapo namavherivheri toita drama kutanga drama rakatanga kuita namavherivheri aizwi ndo zviri pangu ndotobvepo ndotoite zvikara zvatarisana part 2 ndakabvuma vaita zvikara zvatarisana part 1 techibva apapo manje vamatanga kurova marumatumazibva vaona kuti ichi chidhakwa ichi chikadhakwa chinodakadza ichi ndotatototi tese ndobva taita macomedy namavherivheri vanoita macomedy nemadrama semabhuire akaita usure kweshe ino kwavagai takachizodhibana pakuite macomedy munamato wekunyima ndora ndakabuda nambuya chazezesa riyana ndichiti sikandangari asi baba ndikaura izobia pamberi ndope takabuda pamunamato wesadza muchinyimwa sadza namavherivheri handiri sadza rinochemerwa ini. Alright, aiwa tiri ipapo. Right, wamavherivheri tiri kutarisa isisu murimo muindastry tikuona kuti maskiti kwenyu twakawanda asi toda kuti mumbotitaurire mimi kuti ngei musingaburitsawo maskiti enyu everyday sezvinoitawo pana vamwe vatinomboona nongoti everyday vanenge vachikanda chino but mimi ngei musingaburitsawo maskiti enyu everyday? Regai ndikutendetiwa nemafinancial challenges homwe dzedu dzakaboka. Nokuti tiri vanhu kuti tokwanisa kugadzira madhama mahombe aya ndizvozvo but unofanira ngochimaita nestandard yakadarika yawaita kumashure chifambidzana nestandard kubva kumazvinhu zvakawanda saka tine zvinhu zvakawanda zvetitisina but mabhuku edu akanyorwa so ane zvinyorwa anokwanisa dzakana matrank 4 chinyarara asi kuti challenge yekundeye kuti mari
Alright. Saka imimi zvishuwo zvenyu chaizvo vamavherivheri nekuti vanhu vazhinji vanokuzivai. Matambudziko api chii chamungade imimi kuti chamuri kufungidzira kuti dai menge muinacho pari zvino izvi zvinhu zvenyu zvaifamba zvakanaka? Isu tinotarisa kuti tikaona makamera anofambidzana nenguva, tikaona michini yekutokwanisa kungozvizvieditirawo chichichichi anozoona, tikaona vanhu vanokwanisa kuti kusponza, because nyange uchida kushuta navanhu you need kuti vanoda kudodya vachishuta, tinoda kunyange matisheti edu egroup, ndizvo zvakawanda zvetichida, but finance days hakuna kuti apera. Azvo takachengeta zvakawandisa, hatina kuchengeta remu. Igwinyiso iroro. Tine chitumba. Inozava. Tine zvinyorwa zvakawanda mutiwa. But challenge toda kuti de pane vanobatsira kuti shuro iri kuti utokwanisa kutobudisa kuti tite maseries anobuda every day kana kuti every week kana ari madrama mahombe ndo kwatakatangira. Makomedi akazotangira pamusoro tanasa kuona kuti tinogona zvese. Aiwa tinotenda wamavherivheri. Right, wanoda kukubatai. Pane vamwe watokunzwa izvo zvemutaura. Ndichida wanoda kukubatsirai nemari, wanoda kukubatsirai nezvishandiso. Vanokubatai sei? Vanotibata pa nhamba dzangu dzoti 07842 02729. Vanobata wamavherivheri. Marumba. Itai mbichana futi ndozobekawo. Alright. Vanoda kundibata inini, vanoda kubata wamavherivheri. Zvebusiness. Ndizvozvo. Handiti zvebusiness T1. Vanotibata pa 07842 02729. Vanotibata. Aiwa. Tati hai. Vanoda kutibata madhodha wemweshe kumutundu wemungadai muriyo, dai muri kumereka, dai muri Britain, dai muri Australia, munotibata. Inini namba dzangu mutape Tati Bwege ndofeni chindireki +263 774 364 907 ndofeni chindireki. Ziripo pese pa WhatsApp nokufona. Tiri mhuri imwe takadai muno teidai nechishuwiro chedu kuti shungu dzenyu dzekuda kutidetsera dai mwaishupeka ngokuti munotibatira pari mara mwachizotibata furu mpaka teshe takadai tiri ana anyamuntu. Tichipa mbiri nekutenda zvikuru muri yeZimbabwe T1 station ndo patiri tora mukana kuita hurukuro na wamavherivheri na vachati Bwege. Vazhinji vamwe vanoziva kuti pastor asi vanoti Bwege dhodha rekanyi wachibuda nepano pa Mount Cylinder pachipinge apo. Right, asi kuti wamavherivheri wabve muno wasina kumbochema, makaona imwe wachichema pamunamato wesadza zvingabude. Azvizobudi kana kuti vanoda pa landlord paya. Aiwa chimbotiitira itinzwa wamavherivheri. Vanhu vanyatse kuona kuti zvichiwa ndimi. Okudini? Chimbochema itinzwa zvamakaita pamunamato wesadza. Mwari wa brother Isakala Jakubo. Thank you Jesus. Nebaita sadza rayo nanaza kuchema. Nemawe nesadza. Andichiri kuona nochema. Mashoke kugumisira wamavherivheri time dzedu chirumba. Ndoda kutendawo T1. Matipa omukana kuti tinge tichisangana namatsigo edu pa T1 station. Ndizvozvo. Zvinhu zvakanaka izvozvo. Ichokwadi. Kuti ani nhoro ndakabva nemokure amuna kutangira kutangira tese kumadrama kuti tichitanga rangu. Saka tiri muri imwe chete tosona tisangana tichidi chishanda. Aisinoti kurarama kwedu kunobva kuvatsigiri. Atinoona kuti tisendere mavhidhiyo aingoti munosubscribe pamavherivheri online TV. Unokwanisa kutibetserawo any method vatibetsera mashows noita vanoda kuita maadverts noita kuita maadverts any form of business. Aiwa tinotenda zvikuru. Right, muri yeZimbabwe kupesera madhodha wendi ndinobonga madhodha eshe kwemungadai muriyo munoda kutidetsera tidetsereiwo. Tinoita maadvert emunoda ese emuhlobo weshe kana echiyungu iripo zveCambridge. Thank you very much. Thank you. T1 station.